Ndani kurema asiri. Ndani kurema. Preview ama moyo wanini mapedza ari koni kugadzirira zvekuti kora matoni ne matouya uyezve munounyanisa hope zvadini hazviremisi iwo nini letiri maonini magaloni 5 3 harizi kuzokwana kuite 10 kuite bhaketi esadza zvetodini murenje wangu unorwadza murenje wangu ndingadai ndakatonini ndatoenda ndega murenje unorwadza unoti wagume paonini paya ndiri unototi muende kuchikora ere modarika ngepaonini pamatownship pasina nguva matogume pachikora unoti wagume pachigaya paya pasekuru bhengula osiye mwa sekuru bhengula mutsve osara wegaisa sekuru bhengula unowape dhora ndichakupe dhora vanoti zveona dhora for 2 ugaise mabhageti 2 woti dhora vanokupe onini 5 onini 50 cents onde kotenga makedasi nemaice lolo unobvisha hazviremizvi ungatoti kwai mai onini vantu vanozokusheka vanokusheka kuti kwai wakatware onini saka remagwere vanokuyemura paya vanotokuyemura kuti mwana wawakaonini une sadza rake maina une nzara ndijanuary uno une nzara vanotokuyemura vantu vanokuyemura ngandikupe onini ngandikupe dhora nditanga ndakutiga watobereke bhege tanga wabereke onini bhege kumushana kuti roti ndakutiga ndakuise pasoro uda zvisazonesa itikakukotamira mushana wangu nguva ichiripo unosvikapo pamwe pasekuru bhengulapo toti siyepo tsve zvakanaka toona mwauya utokoti tware saka reuswa hweuti kuti urye chisadza mu eya vana vemazuva ano yowi bandika dai vane zvikomana havo kuti utwe kuonekwa wakatware saka ndozozonekwa ndakatware saka rine ndai isisu daitwara matini mairi mabhageti mairi akana nehafu pasorodzi dai zviita wani toende kuchikora ungati iwe unotoende kuchikora chikamwe njira imweyo ndiyo yekonini yekuchigayo ndiyona yekumatownship kumagirosa imwe takabara isisu tisiye tisu tadini maiwe yewe ngandite ndiende konini ndichoni ndishakuru pamatwa andina kwendinoenda kuretu nyamushi ndine ndiri pamatwopo napo ndobve ndinenge ndiri ndeionini zvangu ndeitendererapo pamatwopo apapo pamushana